pane chinorwadza pamusoro pescandal yakaitika muzora nezuro muparliament. Sezvamunoziva mese munyika yeZimbabwe kuti aiwa pane chirwere chatekeshera chempox. Tinoona minister anoreza its concern achida kuadresa issue yenational interest, achida kuona the government's preparedness kuti aiwa tiri kuona kuti matova nemacases mamwewo ari kunzi aiwa vanhu vari kubatwa nempox munyika yeZimbabwe. Government iri prepared zvakaita sei? Sanapinda mashoko atoona kuti aiwa this MP anosadlainiwa kana anostopewa kuadresa issue. Not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Anoposta the picture and the video yakanyora achiti, Honorable member, we've taken enough supplementary questions. We cannot take any privileges because if anything that we are going to raise is regards to mpox, please take a seat. Tuona kuti apa ari kurambidzwa chinzi kana uchida kutaura pamusoro pempox nyarara hako gara pasi. Patoona kuti anoendera mberi achiti aiwa mukwanisa kugarisa pasi. Noda kuti anoyataura mashoko ekuti yesterday during the question and answer time I rose to request a ministerial state from the Minister of Health and Child Care regarding the government's preparedness and response measures to the mpox disease outbreak. Anoyachilista mapoinzi yakachiti the current state of mpox causes in Zimbabwe, the government's preparedness plan including public health infrastructure and readiness of medical facilities. Number 3, preventive measures in place to curb the spread of mpox within the country. Number 4, public awareness and education initiatives regarding mpox, availability of vaccines and treatment options. Ndo ma ideas akava address achiti aiwa tikuda kuti the Ministry of Health and Child Care iti address pane these issues, but tuona kuti anoyachireplyiwa mashoko ayo ejabu cheche anonga achinzi aiwa honorable member, you've taken enough supplementary questions, gara hako pasi. But as you can see, these questions they are of national interest. Zvinhu zvinoita kuti kunyange mugari weZimbabwe achinzwa government ichiplana zvinhu zvakadai kuti aiwa toda kuona kuti iri prepared zvakaita sei, mavaccines, maawareness kuti vanhu vese vazive chii chinonzi mpox inopreventwa sei, government inoda mari yakawanda sei kuti aiwa invest aiwa pane all the preparedness kana to curb vanhu vese vabatwa kana vatesta positive wachirwere ichi. But toona kuti a minister anogariswa pasi achizama kuexplaina kana kuti anzo inquiry kuti the government iri prepared zvakaita sei. Murudzidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chinorwadza. Pine comment section medu, musava no subscribe or like.